mupurisa wese aingopinda ingoti mufana yaita sei zvinzi akabamba wairohwa nei maoko chambuko chemapurisa. Ndikaenda kwa baba wangu vanenge vachitaura kuti iwewe mai vako ndakavati vabvise nhumbi iyoyo vakasaibvisa vachakuchengeta wega vachitondudza inini vachindudza nereve. Wainge wakura sei pawakaudzwa daro? Ndiri form 2 vakati mufaro wedu kuva nemi pachirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Muchirongwa chino tinokuunzirai vanhu vane nyaya dzavakararama, dzavari kurarama. Dzimwe dzenyaya idzi dzinochemedza, dzimwe dzinovhundutsa, dzimwe dzinotyisa, asiwo dzimwe tinodzidza kubva madziri. Nhasi uno tine mukomana watakambove naye pachirongwa My Hustle. Mukomana anoita zvekugadzira musoro. Bravo wakadii? ndiri pangu makadiwo mai Muhosha. Muri seiko mumabasa? Kumabasa kungokeyakeya ndo zvatinongoita mazuva ese tongokeyakeya. Ndimi munoshanda nemisoro yevanhu? Hatichimbozama kuti muchene. Mukukurukura newe Bravo takaona kuti iwewe une nyaya yekuti zvichida munhu anoiteerera nhasi achati mukomana uyu tongomuziva semunhu anoruka musoro akatomborarama achidai. Ngatimboonai, wakazvarirwa ukakurira kupi? Ndakazvarirwa kuMazowe ndikakurira kumutora Shanga. Wati wakazvarirwa kuMazowe ukazonokurira kumutora Shanga. Vabereki vakanga vabva kuMazowe here vakuenda kunogara kumutora Shanga? No, kuMazowe kwandakaberekerwa kwakuri kuhospital but taigara kumutora Shanga. That's why ndakazvarirwa kuMazowe tikazoenda kumutora Shanga ndakugara nemukoma wamama wangu. Okay. Mama wavo vaisagara nesu because vaishandirawo kure, so vakangondisiya ndiri mukastodiani yemukoma wavo. Maiguru. Yes. Kazhinji kacho zvinonzi hanzi kana uri pamakumbo pamai unoshereketa. Zvichida Shona yaedza kutaura kuti kana pasiri pamakumbo amai vako kushereketa kunoti netsei. Zvaive sei uchikura? Munongozivawo zvinoitika kuti semwana wekuti mama wako chaivo nyakukubereka vanenge vasipo, unofanira kutongoteedzera zvezvichitaurwa zvezvinzi ita pamba nekuti mai vako vanenge vasipo. Even kuti ukwanise kuramba zvimwe zvinonetsa because anenge asiri mubereka akakutakura 9 months. Saka ukatongonzi ita unongoitawo sezvawatumwa, nekuti kana asiri mubereki wako zvinonetsa. Akakutakura 9 months zvinonetsa. Tingati here isusu inyaya yekuti pamwe pacho inini kana ari mwana wandakabereka vanhu vakaona ndichimurova vanoti aiwa ari kuranga. Asi kana asiri wandakabereka unzi mwana anorohwa. Iwe wakakura sei? Une zvinhu here zvokuti unoti ndikatarisa iye zvinezvi ndakura hangu. Asi ipapo pacho pandaikura izvinezvizvi zvaindirwadza kana kuti zvakanyanyondirwadza. Zvinoitika ndezvekuti pamwe pacho sevana pane pamwe pekuti munoitawo musikanzwa, but kuzoitawo pamwe pekuti unenge usiriwe. Pakanzi pashayika chakati zvongonzi ndinhingi nenyaya yekuti munhu wari kugara naye unyadzosati asiri akakutakura 9 months kuti uvhoise zvinhu zvinonetsa. Saka unopedzisira ungonyararwa kurerwa nyaya dzisiri dzako. Even ukataura kuti zvandaita zvamandiroera ndisiri ndaita hapana nokunzwa. Saka unopedzisira ungoti regai ndinyarare ndongosevha punishment yandapiwa iyoyo. Saka watombopiwa punishment? Tairohwa. Unorohwa. Asi semwana akaita musikanza anorohwa, but pane karovero kekuti unonyatsoona kurohwa kwekuti handisi mwana wavo akatakura mudumbu 9 months, of which handivablame because munongozivawo mubereki wako iwoyo ndiye anofanira kugara newe. Ukasagara neye akakutakura 9 months unofanira kutongoexpecta zvese zvichero changouya kwauri. Ngatimboonai musi wekuti unoti uyu handikanganwa. Wakarohwa, wakanga waitei, wakarohwa nei? It's like kuti pataigara kumutora Shanga taiva nedzimba 2. So kumwe kwachona taienda kunorara ini cousin brother. Sevana vekuti munombida kutandaro muchiona TV. Unonzi achienda munoita sei? Munorara. Chiri kuona TV nemumwe wangu. So brother yangu akabva aita mistake. Akabva atora makeys epamba pataigara ipapo. Achisiya kwatiri kufanira kuenda kunoita sei? Kunorara. Mumwe musi vada kukiya dhoo.
vari kuona makizi edu aripo avo tatakura. Saka that day gogo wangu varipo, mama wavo. Mama vakati kuonai gogo, vana ava varipi, tarisai vasiya chi makizi avo. Zvikanzi chimbonotarisa pamwe variko. Then momuzi vakanonouya kwekwepo vasvika vana vamo. Vakadzoka, vachidzoka vakazonzwa cousin brother yangu ichiseka munext door. Ndobva vatoziva kuti vana vari mupi mumba. Vakangononopinda mumba, taiwanzorwa nemugoti, ndo zvatata tojaira. Saka uchipinda mumba imomo unopinda nemukicheni. Vachipinda mukicheni, mumwe wangu akabva atoona kuti mama vawe mawani panapa patiza ava ibiological mama wake. Inini nenyaya yekuti ndandajaira kuti inini tikapara mhosva handikwanisi kutiza bozi kuzouya ndifamba nemadziro ndakutya kupinda mumba hazviite pandangomira. Vakutsvaga mugoti pomwe vaushaya vanoka spoon. Haimoza maspoon edu emuriwo esimbi maomba eno. Ndakarohwa musoro, I think ndikagera musoro chivanga icho chinooneka nepagumba nhasi chichiripo. Ndakarohwa zvekuti kana ivo vakanyatsofila zvandaita apa. Vachinodzokera mumba vangova neropa panight dress. Gogo akati kochi ndakuwadza mwana. Then gogo bva vauya rutona zveshuwa ndakuwara. Vakanga vakatsamwa gogo vangu, but sekutiwo ini ndiri mwana handina zvandokwanisa kuita mberi kwangu hapo, ndaitongogara ndichita sei ndatojaira uroho ngoti nyangwe ndikaita zvakanaka zvakaipa ungorohwa. Unopedzisira kuita mamistakes akawanda muupenyu nekuda kweizvozvo. Even confidence chaidzo unodzishaya because hapana chakanaka chaunongononzi apa waitawo apo. Unongongori munhu wekuti kana wakatoenda kubasa pawanodzoka unongone stress yekuti time yekudzoka kubasa yakwana toita sei. It was semwana wekuti udze mama vaisarespond. Asi waitombotaurira mama kuti mama chimbotoraiwo mugare neni, but iwangu chiti handiendi chikushandirai ndiri kure tichi vanenge vasipo paground. Saka zvinonetsa semunhu wekuti anenge achifonerwa achiudzwa nemunhu mukuru kuti mwana wako azodai so, kuti uvhoise unenge wakutya kuti ko maybe ndikanonodaro kuti onai mwana ari kunzwa enzwe unonzitora vana vako kuti kuende navo. Saka kuzogara kwataita kuya natairohwa haina handizvikanganwa wangu. Unogona kushaya munhu wekuudza but mumwe zvezvichirimo. And then I think pana ndiri form 1 pamba pataiga taita paita zvekubikwa mabhanzi breakfast, vanhu vanenge vachiita sei vachitenga. So this other day mama vakauya vachiti vashaya mari mumba, like tikati mari iyoyo tichienzanisa naizvezvi tichitikana zvekuma $120 US. Pana ndiri form 1 mama vauya mari yashaikwa. Ndobva vanzi neshamwari yavo pane munhu wandoziva kubhangeti. Ukaenda kubhangeti unokwanisa kuona munhu akakuita sei akakubira mari. Bva vaenda mama, isi tiri pamba. Musi wakadzoka irimemba ndaisuka maplates ndiri mukitchen, wakangosvika kuti ndiri kuda mari yangu. Inini semwana wekuti ndiri kuti mari iri kutaurwa ndeiyi, asi kuti ndashotesa mabhanzi andachitengesa zvanzi ndiri kuda mari yangu yaukatora. Kuti iwe wakatora chii mari yangu. Wakabva wabuda panze watora demo wabvisa simbi yaye demo. Ini vandatoona kuti zvakasara mupinyi. Vandatoona kuti mama vatsamwa. Even vaiti vakatsamwa unotozviona wega kumeso kuti mama apa vatsamwa. Inini semwana nekutya ubva namai vandamira ndikati mari yamuri kutaura ipi. Zvikanzi handei kumapurisa. Pakangotaura zvekupolisi ndakafara. Cause kana uri innocent hauna chinhu chaunota sei chaunotya. Saka vandatofara kuti tikaenda kumapurisa zvinonobuda pachena. Tanosvika kumapurisa zvikanzi ndabirwa mari nemwana mari mapurisa andibvunza wakangonzi endai kumba kana achataura tikamurohwa. Ndakarohwa. Mupurisa wese aingopinda aingoti mufana aita sei zvanzi akaba mari kurohwa. Wairohwa nei? Maoko chambuko chemapurisa. Ndakaita almost 3 days ndiri museo. Ndakatoiswa cheni zvekuti neage ndandiri kutoiswa cheni kwandakaitwa kwaifanira kuti intimidate kunditaure chii chokwadi. Kwaifanira kutondityisa kuti zera rangu ndakuiswa cheni rege nditaure, but sekuti handina kutora mari iyoyo hapana pekuti chatendwa ndoramba nyingodzokorera chinhu wani handina kutora chii
mari yenyu. Even warohwa zvakadii wakaramba uchitaura kuti inandatora mari. Even mapurisa achona inini at some point ndinotofunga kuti vaitondabvisa because age yandandiri se form 1 kid. Zvinhu zvinorwadza ndikunyeperei. Vaifanira kuinvestigate pane kuti munozoti pa 3 days munokwanisa kuita ma-investigations ekuti munokwanisa kuenda kuchikoro. Ndine ma-friends ende vanhu vanoita se vanondiziva nai mumwe wenyu aimbotengawo something and the funny part of it musi wainzwashaika mari iyoyo tanga tiri kupunishment nema-friends angu. Zvezvekuti kuchikoro munoita 4 periods kuseni 4 periods after break. Saka the third period before break tichodana kuya seboys omunoziva patatanga kutamba chikweshe muclass patanosvikirwa zvanzi vamwe vaitamba bhora vese hapana ari kuenda kubreak hapana ari kuenda kulunch time muchaenda kumba kumachi kuma4 garden tiri kupunishment zvekuti even mateachers chaivo vakambozama kuta kuti uyu mwana wedai angari yatora mari yenyu ka nekuendeswa mapurisa kwese kwaitwa nezvese zvekuti dai akupai mari yenyu. Munozoti mama wangu akazonzikanwa kuti vakuuya ndobva ndabviswa kupolisi kwekwe mfananiso kushamwari yani yamaiguru atigara nawo zvekuti unoramba uchingoferefetwa ndiwe. Munomboziva here kuti semwana unopedzisira kubvuma mhosva usina kuita unopedzisira kuti ndini wenzi right handitotora mari ye muno takafamba kwakawanda uchimboti ndakaisa zvezvekuti uri kuzorora kurohwa ngoti ininika pamwe ndikamboti ndinombomira kuitwa zvandiri kuitwa izvi but mari iyoyo hapana nanhasi zvinondirwadza. Yakazowanikwa iri mari haina ko ivo kwavakanga vanzi vakaenda vanoona munhu akaba mari vari kuti vakaona inini paglass ndomataura vaita nanhasi havasati andisandambovaconfront kana ivo havana pavakambokuti sorry no zvekuti inangu andidi kunyepereka maiguru vangu yavo ndinovada but hatina good relationship because of that ndogara ndichizvifunga because one ndakatoluza vanhu family yese yakatoluza trust kwandiri zvekuti ukada kunzi uende kuholiday vazvinonzi kupi anoda kupi anotibira of which is very bad. Saka vakanga vatoudza vanhu vese kuti bravo apa tiri kuti bravo ndosara kuri kuzvarwa naro nickname iwewe rekuzvarwa naro unonzani ndonzi Brevin. Saka kuchikoro is like kuti vanhu vaipronounce zvisiri izvo zvaizoripowa fandazongoisa nickname kuti ringonzi bravo kuti risawe ndiani akakupa zita rechirungu rakadaro mama wangu ivavo vekukwendesa mapurisa. Yes. Mapurisa avaferefeta wakaburitswa uchinzi nekuti hauna mhosva wakazoburitswa nokuti mai yako venge vakuuya. That's what I think because musi wakasvika mama ndanda ne 2 days ndabviswa kupolisi but iwo kusaidi kwangu zvasingabatsire because mama nyange pataimboudza kuti mama unei zvakamira so hapana wangu vasingatinzwi saka unopedzisira kungonyarara kuti presence yavo kana absence yavo ka zvakangofanana. Ipapo vanzwa tongoendeswa mapurisa warohwa wakataura namama here? Yes. Vakati vakandirova futi vakatoshedza mafriends angu shamwari dzangu dzakazama kuudza uye anotora mari yenyu dai akatora mari kai dai akataura ende dai takamuona achitenga kumashopu kuchikoro right now izvezvi mune mwana kana ari form 1 mukabirwa $20 mumba it's very easy kuti muzive munoenda through mafriends anditi vanokudza mwana itambo muna chitenga dzakati tambo but ipapo kana inanditorina kutora mari iyoyo nanhasi zvinondidya moyo zvekuti ndofanira kunge ndine good relationship navo cause vakandichengeta zvinhu zvizhinji kutozvimirira kwandinoita ka ndopaiwo credit but pamwe pacho pamwe pacho hazvisi right zvekuti nanhasi ndinototya kana kuti ndivakonfront kuvaudza mama ka pai mari yenyu anotora asi vamwe vanhu kumba vese ndogara ndichizvidzokorotsa ndogara ndichitaura pai ndakatora mari yandisina kutora ende nanhasi zvinondidya moyo handikunyeperei nanhasi zvinondirwadza kuti mama wangu akanyanya ndifungire kuzosvika pakudaro. Takamboita nyaya pano paDestiny TV yemwanasikana anonzi Ruvimbo yekuti mari yakanga yabiwa Ruvimbo akarohwa kusvika afa. Chauri kutaura iwewe kuti pamwe pacho unobvuma mhosva woti ndindatora iye yanotonzi pane paakamboti ndaitora akafamba ndaicherera apa pofukunurwa poonekwa pasina ndapa nhingi poonekwa pasina
asi mari iyo yakazoonekwa kuti yakanga yabiwa nasamwani yose, asi kumba kwamaiguru mari haina kuzomboonekwa zvachose. Ini chandinofunga munozandogara chiro kunza kuti pandakaenda kunotanga kushanda kuisei kuri kunzi mama ndakavatorera mari yavo, vaifanira kuti wakushanda iwe ndikuda mari yangu yakaita sei. She never did that. Nanasi zvekuti even communication, inini mama vangu ivavo ndinovada, vakandipa rufu yekugara, but zvimwe zvacho zvandaizosangana nazvo ka it wasn't good. Wakura iwe utori nemhuri yako, to understand kuti une mhuri, chii chaungade kutaura kune vabereki pamusana pevana, kuti mwana akakuudza chinhu kana kuti mwana akati zviri kufamba soso, zvii zvatofanira kuita sevabereki? Noti uri kuti iwe waiti ukaudza mai hapana zvazvaibatsira. Chinhu chekutanga, munhu kana uchizvara vana vako, it means you are ready kugara navo. Navanditi munhu ukazvara vana vako ugara navana vako, kwete kupa vamwe vanhu problem. Because zvinozoitika ndezvekuti iwe uchapesana nevanhu waendesa mwana, kana kuti iwe nemwana muchava musina a good relationship because you think kuti mwana wako unomuziva, yet hauna kana clue kuti mwana wangu anoda zvakati, mwana wangu akamira so. Unenge uchifungidza kuti kuziva mwana wako but unenge usingamuzivi. Ini hangu chandinokurudzira ndechekuti ukaona kuzvara vana vako, please gara nevako vana wega, because uchapa vamwe vanhu problem. Zvakafanana neni dai ndakagara namama vangu, dai ndine very very good relationship namaiguru vangu, but nenyaya yekuti mama havana kugara neni, ndaigara naava, ava ndo vanondiziva, mama vangu avandiziva. Even confidence yekuti ndikasangana nezvinhu zvakaoma muupenyu hwangu, to be honest, mama vangu handikwanise kuvaudza, handikwanise, because zvangofanana nekuti ndangozvinyarara, because hazvimbofa zvakachinja. Nekuti ava ndimai vakanga vakubereka, vakakutakura, vakakuyamwisa. Exactly. Asi wakazonokudzwa nevamwe nemumwe munhu. Saka zvakafanana nemi mukatodzidza vana venyu moendesa mwana wenyu kuna mai nini, moita makore mwana wenyu muchingoonana kana like zveholiday, maholidays edu munongozati mwedzi 1, pamwe pachina 3 weeks, vombotoo vauya 3-4 days. Mofungidzira kuti muchabuild a good relationship iripo. Nguva yacho hapana time yacho. Ndopekuti vana ndotanga kana kuita zvekudhakwa, kana kuita fuji, kana kuita chichichi, because unongozvisina anonyatso anokuziva mubereki, unozati ane benzi nderake. Ukati unotoziva kuti mwana wangu ari kunwa doro, unoziva kuti unomutolereta kusvika papi, but ari mukoma wenyu kana munin'ina wenyu, munofunga kuti mwana wenyu zvaanoita kwamuri anokwanisa kuzviteera. Hazviite because anoziva kuti imimi hamusiri mimi mama wangu ndaiava, saka anotowarara pamuri. But kuna mama wake tomboti aiwa mama, nyange ukamutiita chakati andikuti aiwa mama ina inotamba. But kana vari mainini ukanziita chakati haukwanisi kuti mama unotongoita. Saka handidi kunyepera muupenyu vabereki, kana wazvipira kuzvara vana, ita vana unogara navo vega, kwete kupa vamwe burden, because uchakanganisa marelationship akawanda. Nekuti ini ndichakuudza kuti mama, mukoma wenyu ari kundidai, zvakureva kuti imimi nemukoma wenyu matova neproblem. Asi problem inotangira pamuri, pakuti imimi ndimaendesa mwana uko. Munozati pamwe pacho neni chandaizvuvira kuti dai ndakagara namama vangu, nyange tichidya sadza tichiseva ivhu varipo, handina problem nazvo, ndaitofara kuti mai vangu hava vari papa. But vasipo muchataura pafoni ka, even mukatoona kana communication yedu hatina nyaya dzakawanda. Ngombosa madi mama, kuri sei kubasa, it doesn't mean kuti handivade, ndovada, but handina nyaya dzekutaura dzacho. Nekuti kana ndikaita nditone maproblems akawanda, but I'm not willing to tell you because handina kusijaira. Ko baba, where is baba in the picture? Hainini baba vangu vanoita take part mulife mangu. He didn't love me, vaitondudza mashoko, ende zvinondirwadza kuti handina kugara nevabereki vangu vese. Ndikaenda kwa baba vangu vanenge vachitaura kuti iwewe mai vako ndakavati vabvise nhumbi iyoyo, vakasaibvisa vachakuchengeta wega, vachitondudza inini vachindudza neheri. Wainge wakura sei pawakaudzwa daro? Ndandiri form 2 vakati ukatozvitarisa kuti kubva uchizvarwa kusvika izvezvi ndini chandakambokuitira,
hapana zvika zvinokuratidza izvo kuti you are not welcome pana. There was a time yandakamboendeswa namama. Mama ipopo kwangu ari pregnant kalast born kasista kangu kari kumba. Munozoti munhu kana ane nhumba anonosa kufarira. Mama wangu ndandiri pamahoro kungodai pabhuku auende panze unongori kugona inzi verenga. Saka munozoti mubereki kana nenhumba anogona kuita fed up newe ubva taiwa ndakuendeswa kwababa wako rongedza bhegi andi patanosvika pandanosiyiwa vauya Christmas kudaro vamwe vangu vakatonotengerwa hembe because ndine 2 brothers one musikana kusaidwa namama kwamudhara inini vandasiyiwa pamba handina kana kutengerwa nachinhu. Ndakambotova pamwe mama vachauyawo nedzangu vangauya vakasvika pakuenda vakazodzoka I think around 12 ana moms ndo vakatanga kudzoka mudhara akazouya afterwards. Saka vachisvika moms vakangonosvika nekuvhura imwe cupboard inge irimo zvikanzi ndasiya maswitsi asina kuvhura ndiwe wavhura because ndowaswera pape ndikati handina umbotora maswitsi enyu. Zvikanzi mirira baba vako vachita sei vachauya mudhara achiuyawo hainowa zvekudaro nekutongosvika nekunzi shamwari pana tigare nembavha kwamai vako usiku iwoka tatiri kuchitungisa zenge za 4 ndifunga kuti ndoenda kupi ndovanoenda kubhawa vandangonogara mubhawa. Saka ndakafanana nababa vangu zvisingaiti. Uri form 2? Yes. Vanhu vaiziva mudhara wangu pavakangondiona vangoti mwana wawashika ndobva watouya pandiri koyomufane mutedhi wako ari kupi ndikati ari kumba. Zvikanzi iwe hausi mwana wawashi here ndikati ndini. Zvikanzi unogotsvagei pana peiwo mudhara tatatofara tichiti mudhara wako aripo takutonowa doro ndikati aiwa maenda dzingwa kumba bva takajaidzwa ndeikuku tononzwa kuti nyaya vanhu vaiziva mudhara wangu taenda kakwekwe tichingonosvika dhori chinokwa mudhara achivhura dhoo achingoona vanhu vaineni uyo golf stick. Zvikanzi uyu ngabve pano handidi kumuona ngaende kwamai vake fandaendeswa kwekwe. Ndasvika kwezi kwamama nandakauya kuholiday ndaisagara navo. Ndasvikawo kumba ndiri kuudzwa mama nemo zvandakudzwa mashoko ndakutorohwa futi nzi uri kunyepa une zvawaita. Sister yangu hombe cousin sister vainzi dzokera nayo inonzwa kuti mwana aita sei vatadzokera ndichitomuudza wangu handina chandakaita sei ndakakunganisa ndakunyatsobatanidza kuti bati inini chii kwamai guru ndakanzwa rufuti kunoko inyaya here kuti handina kugara nevabereki vangu vese unenge uchingonzi wakandiwa it's very hard. Handibodi kunyepera izva zvakaoma. Baba vangu wacho kana action notodedzera kuti iwewe ita upenyu hwako ini namai vako takaita sei takapedzerana. Mama wachinoda kuti vaudze kuti mama ndosangana nezvakadai muupenyu mavati zvinzwe. Saka tokupedza tangorarama tichingoita zvataita tichitoenda. Baba vari kupi iye zvinezvi uye ukama hwenyu nababa hwakamira sei? I can't say kuti takamboita ukama namudhara wangu andifunga hatina. Varipo kuWarren ndoko vakavigwa. Vakashayika? Vakashayika wakura sei? Ndanda kutoshanda. Ndandifikwe 2012 ndaitoshanda kuSA. It happened kuti takauya kulive kunoko. Musi wandakasvika kuZimbabwe ndo musi wandakasvika chinzi baba wako takaviga. In fact musi wandakasvika ndo musi wakavigwa because ndakazoenda mangwana acho zvichinzi tosvika pane vanhu chinzi baba wako takaviga nezuro. Ndichingonzwa mashoko ndiye munhu wandandangovingwa unoona ndangorowa U10 wanda 12. Wakanga wabva kuSouth ubva ngochega ndingonovaona. It's like kuti ndakatoenda ndidanonovashainira ndakura achiona izvandave ndakuzviitira vandasvika ndichingosangana neizvozvo pandatongobvawo ipapo. Ko hama dzavo havana here kana vamwe wawakaratidzwa uye kufa kwavo hama dzakaziya here kuti munhu uyu asiya mwana mukomana? To my surprise ndichisvika ipapo ndakatotanga kutodedzwa nevanhu zvonzi naiwe ingonokura kuti saka mese maiziva nezvangu but hakuna kana hwana kamboda kubudikirawo kuti uchinyatsoona mafaces kuti vanhu takafanana vari kutondiziya vanotanga kundisendera mameseji kuti haudi kufambira vanhu ndofambira kupi kwandoziya handiwo ndovanotoziva kuti ndiripo vanofanira kunditsvaga havanditsvagi ende kuti nguuyo kwandakaitawo ndakatongosanganidzawo nazvo dai ndisina kumboita zvekunonoenda ikukuka ndaikunotodzokera ndisingazive because
papasitorina communication. Indaingoziva kuti baba vangu vanogara apa, but zvepafoni papasina communication. Indaingoti ndikatongozvifunga kuti ndakainongoinonona mudhara wangu, despite zvandaitwa ndaingoramba ndichienda because ndainyatsoona kuti ndakafanana navo vanhu vari kungozviramba kuramba responsibility, but ndakafanana navo, saka ndairamba ndichingoenda. Even mama ndasingaudze kuti mudhara wangu ndomboenda se kunomuona because vanenge vasingatodi kuzvinzwa, saka ndaingoitawo ndichingodaro. Saka pakavigwa mudhara ndakasvika chinzi vavigwawo, inda vandangoti ndiye munhu wandavengawo vandangosiya nochi. Pamwe pacho kana panopera upenyu munhu anokwanisa kuedza kugadzirisa zvaakatadza kana zvimwe. Baba vasati vashaika vakabvuma here kuti uyu mwana wangu, kana kuacknowledgewo kuti mwana wangu zvichida toziva kuti vamwe vanosiyirwa nhaka, kana kuti mwana wangu kune mwana wako akati muzombowo kana bhutsu dzangu. Baba kuhama dzavo vane chavakataurawo here? Obvious, because munhu wese aindiziva, vanhu vese vaitotaura nanhasi. Infact kwatosara one bamunini vese paunotondoona tongoti mwana wangu, everyone knows. Munhu wese aitondiziva, hapana ngazingazivi, angoriwo mashoko emunhu akatsamwa. Maybe vane zvanenge vakaita nana Muchembere, ini handimbofa ndakazviziva. Saka pamwewo mama vanenge vaitaura kuti ndochengeta ndega mwana wacho, pamwe hausi wako, you never know. Saka mudhara wangu ini akangotozi akaeasy kuti ndivablemewo futi, kuti kwaimi zvinonetsa futi because zvezvida iwo hapa mama apa mudhara ndonyatsobvunza kuti chii takapa kuti musagare neni chii. And inini I would love to ask my mom izvozvo, but ndine kafiye kekuti unozoita singatoka mberi. Saka baba havana kana chavakambosiya kuti ndine mwanakomana wangu rega ndimusiye? Mudhara wangu akasiya zvinhu, but the problem was ndaishandisa sinema yamama, because I remember pandakaenda kuSouth Africa ndakatoenda unoona, but handina kuvaudza kuti inini ndiri kuenda, angonoti rega ndingonoona mudhara wangu as usual. Ndasvika vandamuona, asi vakanditi iwewe ukasagadzisa mapepa ako ndichiripo kudai amen ako. But ini semunhu ndakangokurirwa namama ukona ndakatoisa x because hakuna chaibva, ndakangotiwa kungotaurawo. And then pakazinzi pakuverengwa uyo ndakatoshedzwa, pandaenda hapana munhu wekumba wandakaudza, handina kuudzwa kunzi iwe uida kuverenga. Ndangonzi namai guru uya utore pane zvinhu zvako zvakasiyiwa namudhara wako zvatakanzi tikupe, uya utore. Vandatombotsika vanzi aiwa uya kani, ndokuenda kwandakaita. Namai guru namai nini mukadzi akazosvokorwa namudhara, plus ndasina indangu ndasina kuvavenga. Vandatoenda kakuyakweya, vandatosvika zvikanzi pane urongwa huripo, toona loya ratouya, zvinhu tatoshedzerwa kakuti ningi. Pazvinhu izvozvo ini ndina ndakapiwa zvinhu zvakawanda, nekuti mudhara akanyorwa kuti pane mwana wangu uya wandisina kuita sei, wandisina kuchengeta. Ana bamunini wakabva wangosimuka bva kuti tiburisa chitupa, kunoburisa ID yangu nesinema yamai vangu, zvikanzi hatiti se hatimuzive. Inhu vanangobudawo panze vandatofonera mama ndozviri kuno zvanzi waenderei, ndikangoti handashedzwa vanoziva ndozviriko. Kasikaibva ikoko vandabva, that was that. Handazomboda kuzvifambira, but to my surprise izvezvi zvindakuchitanga kufonirwa ndichinzi uri kufungei nezveguva rababa vako. Guys, you are including me to take part. Pamunhu asinondichengeta asi aindudza mashoko. Imimuwo futi musiyo mukati mine kuti chitupa changu chakanyorwa. Exactly, kuti ndozvandakavabvunza ndakati sinai bamunini, imimi you are the very person akasimuka muchitaura kuti chitupa ichi chakanyorwa zvakati, haisi senemi yedu. Now mane magatsi ekundudza kuti baba wako wada kuisirwa guva, ayo itai henyu zvinhu zvenyu, inini count me out. Handizivi hangu kuti maybe ndokunonge ndakatadza kuti ndikaunte out, and I don't want to take part, but inini hangu I've learned to live with it, kuti kwababa wangu hakutorina chiriko, hatitorina ukama, nekuti kuti ndirambe ndichienda ikoko kunhu kusina kubva kwandisinoitirwa anything. Kana semiwo munonzwawo sei, hakuna chandakawana ikoko, ndaiudzwa mashoko. Ndozotanga kuburisa futi mari mumwe mangu yekuti ngativakirei mudharago ashi. Asi katokona kuti baba vakanga vatoti kusiyira zvakati mwanakomana wangu, vakazoramba ndivava vapenyu. But vada kundiincluda manje nawo aiwa zviite. Ko iwewe nevana vababa vako hamuna ukama here? Zvinoitika kuti
2 ndaicommunicata nawo. Mumwe wacho anga kangondivengawo from the beginning pandaiwanzombouya vachiri kumba Mudaraliko, but pa2 ava manje chachakunetsa ndechekuti vanenge vachiona kana basa raunoita uchiposta maphotos chichionebva wafunga kuti pamwe wane mari vakuda help yekuti tibatsire zvakati ona zvinomira mushechi, but they are forgetting kuti ivo ndo vana vakararama a good life vachidzidza vana Peter House uko. Ini ndichigara uko kwandiri kugara namai guru kunze kuti ndigare namama vangu. I think kuti ndikavabatsira kana kuvapa anything ndenja ndakumoka momzi yangu kuti ndakubatsira ava, asi hakuna chakabva ikoko. Saka ndakangoti the best way kutongokata communication, because inini I know my heart handisi munhu akaomarara. Ndopedzisira ndakuvabatsira uku kusaidi kwandakakurira hazvizoita futi nenda kunzi takakurira kuno wakuchinono, you understand. Saka kuti ndidaro manje hazviiti. Chii chaunoda kutaura Bravo kune vanenge vachichengeta vana vasiri vavo? Tanzwa divi rekuchengetwa. Chaunofunga iwe kuti ngatiti Bravo iwe ukapiwa kana mwana wemunin'ina wako kana mwana wemukoma kana wehanzvadzi kunzi chimbochengetai mwana uyu, chii chaunofunga kuti semunhu ari kuchengeta tinofanira kunge tichiita? Chinoitika ndechekuti 1 panodiwa chikafu pano, because zvinoitika ndezvekuti unenge watoremedza mumwe wako already. Saka iwewe unofanira kutomeka sure kuti chikafu ngachivepo, zvaanopfeka ngazvivepo, zvekuti wako uya kwawaendesa anogona kuzobudisa hake a little bit, but iwewe unofanira kuita hatingati 100%, 150% kwauri kuchengeterwa. Because panoda kudyiwa, tine moyo yakasiyana maimusha. Mabatiro amunoita imimi mwana wenyu, to be honest, munhu it's a fact, mwana wenyu mabatiro amunomuita imimi akasiyana nemabatiro aanoitwa nemunin'ina wake. Ende you must know kuti mainini havasi mai vako, munin'ina wamama. Zvinhu izvo zvitozvitaura kuburikidza machengeterwo ati tichita sei, because love yamama nelove yamainini zvinhu tu zvakasiyana. Mainini yes of course togona kuda kuti ndimama nemama, but mainini munin'ina wamai vako havasi mai vako. Saka don't expect kuti mainini wako achakubata mabatiro anoitwa sani namai vako. Kungatiti ndiwe Bravo iwe wapiwa mwana kunzi chengeta, unofanira kumuchengeta sei? I want to be honest. Zvekuti nhasi unokwanisa zvawaitarisira kuti mai guru vange vachiita. Ini ndakutaura chokwadi, I want to be honest. Experience yandakasangana nayo munhu andokwanisa kuchengeta mwana wamai vangu nemwana wangu. Izvi zvekuti ai haufunga kuti ungazvigoni? Unotogara watosiya? It's far much better kutaura chokwadi than kuti ende uchengeta hangu asi uchizopanicha vana. It's very bad. Saka to be honest, ukangara wangu honest nevanhu tini guys, and especially ini nangu handikwanisi. You'd rather kuvachengetera vari ikoko? Yes. Kuti aiwa ndokubatsirai muri ikoko? One day ndazvisevha utsinyewa ndichazovaitira. Saka the best way ndovabatsira vari ikoko, because ndiri kutoziva havazi vana vangu. Inini ndakaita experience iyoyo. Saka handingambozviti inini ndikagara ndikubata vana zvakanaka ndodii. Ininiwo nditoriwo mumwe wemunhu, handizivi zvandozoitawo munhu kana apo. Saka the best way is to avoid. Ngatibatsirane uri ikoko. Iye zvino izvi unoita basa rekuruka musoro Bravo, ungatitaurirei kuti zvinhu zvekuti ungati inini pabasa rangu randinoita rekuruka musoro ndasangana nevanhu vakadai uye zviri kufamba sei mubasa rako iroro? Zvinoitika ndezvekuti basa rangu remaoko iri ndakutoona kutoti ndo rakaita kuti ndisangane tingangoti vandoti family, vanhu vandinogadzirana navo musoro, because ndo vanhu vekuti tichigadzirana musoro ndokwanisa kutaura zvinondinetsa ndichizviburitsa pai. Zvasiyana manje nevanhu vekumba kwandakakurira kuti ndizvitaure zveseka unoita sekunge uri kumoka vanhu, because pawaitogarawo munhu anenge achitoma sacrifices ake anenge achionekwa nevanhu, but inini nauyu zviri kuitika hamuzitai sei, hamuzvizive. Saka ndakatozongoona kuti basa rangu iri rinondikipa busy, rinondipa kuti ndisanetsane my own boss, even though ndichiwana mari shoma, but kusaidi kwangu itori right. Ende kutogadzira musoro kwatondichinja, kwatondiita mumwe munhu kuti
now ndokwanisa kusocializa nevanhu vese vane mari, vasina, vari pakati nepakati. Ende ndakutoona kuti kana respect yandakutopiwa nevanhu kana munharaunda yandinogara unopedzisira kutonyara wega kuti iwe zvandotozikanwa zvekutodaro zvandinotoappreciatwa neumwe zvakatadzwa kumba. So vanhu vandinorarama navo everyday vanopedzisira vahama dzangu, not kuti ndiri kumoka kana vanhu vakandichengeta kana vatinogara navo, but way yaunokura nayo ndo inokushepa kuti uchazenge uri munhu akaita sei towards vanhu ivavo. Saka inini ndakaona kuti no, ndiri munhu uye ane bitterness yakawandisa. The best way ndeyekuti hatifaniri kuonana ufambe. Zvakatondidzidzisa kuti inini handii nomba wemunhu, not kuti I don't want help, but unenge une mafungira ekumashure kuti vanhu ava kana uchitondiona uri kundoona picture yeye kwandakakurira aitaurwa iyaya. Saka the best way ndopedzisira ndaavoida kuti tinongopa mafoni mari zvisa ichichichi zvambe ndiri busy ndichauya zvatopera. Because pandosangana nevamwe unenge uchitonzwa tukunyaya because I've realized kuti kumba kwana mama wangu kwandakakurira kwane tuma divisions. Because iwe ukaona pachifomwa magroup uchiexcludwa zvinorevei zvekuti kunyange ndazviita zvemagrupu hausi kukwanisa because watogara watobviswa kare. Alright, zvakafanana recently ndine cousin sister yangu yakarura, ndasingadi kuzvitaura but ndokwanisa kuzvitaura kuti vabva vatoziva kuti why ndine character yandinayo. Mwana taimuchengeta ndichimuroverwa kasista kedu anditi, and then paakanononzi ari kunoroorwa I'm the only person asina kuudzwa, vamwe vese vakaudzwa anditi kuti ndibvunze but vanogona kuva nemareasons avo vandasiyana nazvo. Munhu atoenda kunoita sei kunoroorwa bho zvinhu zvavo zvaita nditi. Saka isusu vana vevanasikana takachengetwa nasekuru takawanda pakabva fomu akabato zvaizvi kuti vana vevanasikana vanekauka kabato, vana vevanakomana vanekauka kabato. Papagadzirwa group I'm the only person asina kuedwa mugroup imomo. Wadi kutsvaga admin wakamubvunza kuti sezvisina kundienda. Ndangoti for their reason. Pamwe pacho unofoseredza zvimwe zvinhu zvekuti zvinozokupa kuti muzonetsana, but sometimes ndotozombofunga kuti kutondi exclude kwawakaita kutori right kuitira mangwana. Asiwo futi my worst fear ndeyekuti nini ndikazoda kuitawo zvandinoda kuitawo zvinoda kuunganidza vanhu vekumba, are they going to come? Iyo ndo fear yandinayo, but what I know is nevanhu vandogadzira musoro ndatogadzira family. Zvechokwadi ndo vanouya exactly. But zvida veropa kane vehukama vanonzi vehukama panoda ana sekuru nana mama. Pamwe pacho onaka unenge uchiida but unenge wakuchikofutika kuti kana ndambo sideline wapo kadaiswa apa ndichi maybe pamwe unenge uri ndiwe muroi wavo I don't know, because alright warorwa iwe uri hanzvadzi yangu rikazi takakura tese even ukasandiinvita zvinhu zvako zvazi kungondiudzawo kuti hanzvadzi yangu zvakazodai, tikaposta zvinhu zvedu vanenge vachitolike vanotoview. Saka zvorevei kufunga kwenyu? So nopedzisira wane pfungwa yekuti regai mugare kumba kwangu nyangwe ndikadya sadza ndichishaya I'm alright, nditori bo ndakuziya. Munhu muupenyu unofanira kuziva vanhu vako, ende basa randinoita iri rakatosanganisa nevamwe vanhu kuti vakutondionesa zvimwe zvinhu zvandasingaone inini, of which tikutorarama tikutoenda. Handiti handina kuinvitwa asi I'm here ndikutorarama, handisati ndamboenda nakwereta kana ndipiwe chakati chichi. Upenyu hwakaoma ukagara nevabereki vako vasipo maimusha. And the most painful part unenge uchitoziva kuti mudhara wangu ariko mama wangu ariko but hauna kugara nayo, hazvisi right. Ini chandongokurudzirawo kuudzawo vabereki, ukaona vana vazara mwana wako gara nemwana wako, because uchavengana nehama dzako nekuva irresponsible. Ukava irresponsible because paunozvara vana vako maimusha unenge une shure kwachengeta. Saka kana waita vana vako chengeta vana vako ndochokwadi. Because vana vako chengeta vana vako. Exactly. Nekuti maparents ipapo ndo pamusingazivi kuti munoto create a gap nemwana. Because ini ndinchizvidya moyo kuti asi mama wangu asingadi kugara neni. Ndozvibvunza zvakawanda but ndiva confront hazviiti zvizotange ndavatuka futi.
but izvozvo zvinotondidya mumwoyo kuti sei mai vangu vazinogara neni misikanzwa yese unenge uchinzi wazodai azodai azodai izvezvi ndogara nesista yangu kumba maripoti airipotwa mwana azodai mwana azodai right now not even a single complaint and I'm waiting ndoda kunzwa kuti mama achati chii ndopa unofanira kuzvionera ipapa kuti munhu gara nevana vako ukagara nevana vako nyange muchidya sadza muchirova munoziva unonzi muti wejongwe kuisa sauti mumvura muchiseva so much better tichikuonai yes wakambodya muti wejongwe zvino muupenyu unosangana nezvakawanda maimushi ende izvozvo ndo zvinotoita kuti titoramba tiri strong unotoramba uchishingirira uchitoita se uchitodaro even unhu hwavanenge vachitotiitira iwo ndo unotondipa shungu dzekuti inini I want to rely on myself handisi kuda kumboda nyange mukangoita zviinde zvenyu inini pondo yangu yandowana I'm proud because handisi kunetsa munhu. Patakambokurukura newe muchirongwa MyHustle wakataura kuti iwewe pakuruka musoro watoo nevanhu vane mukurumbira vamwe vaunoruka zvichida nguva inoi ungangotiudza kune vaye vasina kuona chirongwa MyHustle vanhu vaunogadzira iwewe musoro usazokanganwa kutaurawo inini vateereri pamunoona ndakachena pai pandinochena musoro Bravo ndiye anondichenesa uye zvandibata paanga achitaura kuti kazhinji kacho pandinenge vanhu family yangu pandee ndichigadzira vanhu musoro ndinokurukura kunyange ini ndo pandakatanga kunzwa nyaya yaBravo yazita nhasi timudedze mustudio titi Bravo uya tinzwe your story nekuti pakundiruka pai tinenge tichitaura ndevapi vamwe vanoruka vanoti ava kana makambovaona ivo ndini ndinenge ndabata musoro the likes of producer Laziti, the likes of producer Bobo, the producer wa Winky and cameraman, and then Winky D and family, Winky D Lion, sister yake nemuzukuru wake nababa munini zvichira kuti vigilance yese and then kuboys rajapresa vakazogerawo vamwe vachona ndindaivagadzira ana mbuva ana stavo nana anodrivhira motikari achienda navo kumashows and then ana Khadija ndakambomugadzira maartificial toti Manex Motsi anoimba futi rege ndakambomugadzira anonzi Jalemi ane band rinonzi Guruwe Marimba Arts ndinofuti ndomugadzira including imimi havakawanda tichitungodai ndakambonzwa ngowaiti majusi futi ndonomugadzira exactly majusi anotambira macheso namalokoto anotambira vana vamacheso ndinofuti ndomugadzira even there was this other lady aishanda kuZBC Olindori akazogera futi ndindaimugadzira tofamba zvakadaro zvichireva kakuti iwe ngochitanzwa vanenge vafunga kumwe ndine mari saka une mari yakawanda uri kuuzikanwa nevanhu vese vayo zvinoone infact handingamboti yakawanda but zvekurarama nditadze zvekurarama ndisinganetse munhu ndichichengeto mwana wamai vangu kuti bo iye zvino izvi ndezvipi ishuwiro ipi yaunoda kuita unoti these are my dreams zvichida pabasa remaoko kana kuti muupenyu hwako especially pabasa rangu remaoko ndine chishuwiro chekuti ndizokwanisa kuvhura eschool inodzidzisa hairdressing, manicure, pedicure zvakawanda zvakangodada zvebeauty therapy ndo pane chishuwo changu kundodzidzisawo vanhu vakawanda kuti ndisiwo ndamakawo name yangu muZimbabwe. Iwe wakambodzidziswa nani? Zvinoitika kuti maimusha pamuri papa mune matalents kana more than 10 but njakaoma kudiscover your talent kuidentify kuti chindo changu ndakangobatsirwa ndakasangana nemumwe mukomana wese anga akatoomerwa noti kuti aisava nepekugara for that small period inini semunhu kuti ndakambosangana that situation ndikakwanisa kumunzwirawo I went through this saka uya tigare ndobva uya atotanga kugadzira nake ndakatarisa pandatoti nayo unokwanisa kundidzidzisa zvikanzi pandatobata cross varonditi iyo mabatiro awaitaka uchatoenda mberi kwangu pekutanga ndatari kuti chiko because pandakatanga was super slow ndanga ndiri very slow zvekuti ndaitombozviti nai vedu we ndichatozogadzirawo munhu achipera musaluni ndakatoiswa nevanhu
zvazvakatondiomera but nekushingirira ndakaramba ndichiita zvekuti iye akauya munhu akandidzidzisa anonzi Courage akauya apa inini apa tonzigadzirai munhu wake ka zvoita senge ndakamudzidzisa. Saka inyaya yeshungu yekuti nyaya yekuti unoti posi chaindirwadza chekuti ndane pride yekuti graft randaishanda inini rarakanaka tozoonekwa ndakungoita zvimabasa zvese inini ndofanira kuzviitira zvinhu zvangu zvekuti zviri independent ndishingirire pandatodzidza ndatoona kuti zvandiri kutoziva zvandiri kuita pandaramba ndichitoita nanasi ende ndakatozoshamisika ndakutotsvagawo nevanhu vanozivikanwa zvandaisambofungirawo kuti inini but through hard work yaiva zvinoita. Brav, toda kukutenda kuva nesu pachirongwa My Story. Ndinovimba kuti vazhinji tadzidza waramba uchingosimbisisa pekuti munhu abereka vana vake kana uri mupenyu zvichengetere vana. Exactly. Nekuti zvinozokanganisa ukama hwako nevari kukuchengetera ukama hwako nemwana wako. Exactly. Uye hauzoziva futi mwana wako nekuti uri kumuchengeterwa neumwe munhu. Exactly. Toda kukutendai kuva nesu pachirongwa My Story. Tinoziva kuti kunyange imimi kwamuri koko mune zvamakararama kana kuti zvamuri kutorarama. Nhamba dziri kubuda pachivhitivhiti tibatei nekuti toda kutonzwawo kuti imimi stori yenyu yakambomira sei. Musakanganwe kuona futi zvirongwa My Hustle. Kunge Bravo takatanga kumuona isusu pachirongwa My Hustle. Mukaenda kunoona nyaya yatakaita paMy Hustle muchaona kuti Bravo akabva kupi iye zvino izvi ava papi. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe, kuita like and share zvese zvatinokunzirai pano paDestiny TV.